Muri Zimbabwe mamuka sei kwese kwamungadaro muri kumativi mana enyika. Tinoda kutenda Mwari nechipo cheupenyu chatipa mukati mezuva ranhasi, musi wesvondo, Sunday 8 June 2025. Mwari vari kumusoro kudenga vatiwanire nyasha, vatinzwire tsitsi. Mangwanana ano tichaverenga shoko redu richabva kubhuku yaJohn chapter 1 verse 1 kusvika 18. John chapter 1 verse 1 kusvika 18. Pane musoro weshoko unotiwo shoko rakava nyama. Shoko rakava nyama. Ndichaverenga mavhesi anoti bva verse 1, 2, 3, 4, 5 nevhesi 14. Pakutanga pakanga pane shoko, uye shoko rakanga riri kuna Mwari, uye shoko rakanga riri Mwari. Iye aiva kuna Mwari kubva pakutanga. Zvinhu zvose zvakaitwa kubudikidza naye. Kunze kwake hakuna kana chinhu chakaitwa pane izvo zvakaitwa. Maari maiva noupenyu, uye upenyu ihwohwo hwaiva chiedza chavanhu. Chiedza chinovhenekera murima, asi rima harina kuchikunda. Shoko rakava nyama uye rakagara pakati pedu. Takaona kubwinya kwake, kubwinya kwaiye mumwe oga, akabva kuna Baba, azere nenyasha nechokwadi. Mwari vakomborere kuverengwa kweshoko ravo mangwananano. Mangwananano toda kutaura pamusoro pechinhu chinonzi shoko, kana chatingati word nemuchirungu. Sei vanhu tichitaura pamusoro peshoko raMwari? Sei vanhu tichiparidza pamusoro peshoko raMwari? Vamwe vanodziti ngano, hanzi ngano, vamwe vanoti munya, vamwe vanoti shoko ibenyu, shoko rinorarama. Nhasi toda kuti titaure kuti Mwari paakasika denga nenyika nezvese zvatinoona zviri mukati mazvo, zvese zvatinoona nezvimwe zvisingakwanisi kuonekwa nemaziso edu enyama, akashandise chii? Aiti here nhasi kana afunga kuti nhasi apa arikuda kumbosika matombo aya, hameno taitora sando here, kana kuti aitora poto obika here, kana kuti aiita sei? Mwari nesimba rake raanaro, because simba ratinenge ratinongokwanisa kungoona, ndinonzwa vanhu vanofarira kutaura simba rina Satani. Satani Mwari ndiye anobvisa kuti Satani akabva kupi. Simba rese riri kumusoro kudenga nepano pasi, rezvatinoona nezvatisingaoni. Nhasi toda kutaura pamusoro pezvaro. Simba iroro rakasikwa naMwari. Mwari akaita sei? Zvinhu zvose akazvisika pamwe chete naJesu. Munguva iyi Jesu anoshanduka. Mwari zvinoenderana nokuti arikuda kuti Jesu anga ari chii panguva iyoyi. Panguva yakasikwa denga nenyika nepasi, Jesu akanga asiri munhu, but akanga ari word raibuda mukanwa maMwari. Remember, zvinonzi Mwari akasika munhu nemufananidzo wake, kureva kuti isusu vanhu takafanana, tine kufanana kwatakaita naMwari. Mukatarisa isusu vanhu tine mashoko atinotaura. Ndosaka muchinzwa zvichinzi
shoko rine simba. Munhu kana uchinge wafunga kuda kutaura, usangotaura ngotaura seungonzi ndingonzi ndangonzi ndangotaura, hazvinyatsobuda zvakanaka. Shoko rine simba. Saka simba iri rakabva pakuti kudii? Simba rinotaurwa nemunhu rakabva pakuti isusu takasikwa nemufananidzo waMwari. Tine kufanana kwatakaita naMwari, because nyange zvichinzi Mwari anonzi mweya, but mweya wacho iyoyo une kufanana kwawakaita nesu. Akatisika akatifananidza naiye. Saka isusu mukanzwa izvozvi mangwananano ndiri kutaura mawords ari kubva mukati memuromo wangu. Saka Mwari paakasika denga nenyika nezvese zviri mariri, akasika achishandisa inzwi. Aingotaura, aingoti, mukazoverenga kuna Genesis, ukaverenga Genesis chapter 1 yese, uchaona nekapart kechapter 2, uchaona kuti Mwari pakutanga chinhu chatisina kuona kusikwa kwacho yaiva mvura. Mvura chaakangozoiita, akaikomanda, akabudisa inzwi achitaura kuti iwe mvura pararana, because pano pese pakanga yanga iri mvura. Tozoona mvura yapararana, tinoona kuti Mwari anozokomanda ivhu iri kuti ribudise michero, zvii zvese zvatinoona zviri pasi panapa. Then tinozoona kuti Mwari anokomanda mvura kuti ibudise zvisikwa zvese zviri mukati memvura, hove, matatya, kana nyoka dzimwe dzinogara mvura nezvimwe zvese. But zvinonzi wedhi raaitaura nguva iyoyo, Mwari akaita kuti Jesu ave shoko raaitaura. Ende pavhesi 14 panotonzi shoko iro riri rakazoshanduka rikazova munhu. Jesu taakuNew Testament tinozoona anozoshanduka ozova munhu. So mangwananano, why tataura nyaya yekuti word? Ndoda kuti by faith, nekutenda, tiende pamberi pana Mwari. Nyaya yedu semazuva ese yakanangana nenyaya yeZimbabwe. Isusu manje manzwi edu atinotaura, because Mwari zvaakaita, Jesu paakazofa ane chimwe chinhu chaakazotisiyira. Akatisiyira Mwari mweya mutsvene, akatisiyira mweya mutsvene, ndiye watinogara naye. Saka chii chatinoita pashoko, pamanzwi atinobudisa mukana medu? Mweya mutsvene anofanira kuzomasapota nemweya wake kuti manzwi iwayaya pane zvatinenge takumbira kuti zviitike sekudaro. Saka mhuri yeZimbabwe, mangwananano, ndinozviziva kuti vazhinji mune zvishuwire zvamuinazvo pamusoro pemhuri dzenyu, pamusoro penzvimbo dzatinogara, pamusoro peupenyu hwedu, pamusoro penyika yedu, zvikuru sei nyika yedu yeZimbabwe yatichemedza, yatitemesa musoro, yatishungurudza. Vanhu vatambudzika, vanhu vasvika pakuzvibvunza kuti iye mutungamiriri wakadai uyu wakambobva kupi? Mhuri yeZimbabwe, mutungamiriri uyu anotoriwo munhu akasikwa naMwari. But mangwananano, toda kuti by faith, nekutenda, mutaure shoko ramunoda kuti mutaure kuna Mwari, muudze Mwari. Ungadaro uri kutaura mumwoyo mako, ungadaro uri kutaura nemuromo wako kuti Mwari, mutungamiriri akonzera kutambudzika kwevanhu, kushungurudzika kwevanhu, kutambura, zvipatara zvishaye mishonga, vana vasadzidza, migwagwa hakuna, mari hakuna, vanhu vanotaura vakambunyikidzwa, vanhu vanotya. Musi uno takaona war veterans vakaenda kumusangano kwavakadeedzwa uko. Shuwa kuti vanhu vadeedzwa pamusangano
ivo vadeedzwa vacho vanenge vakapeta maoko vari zii, kana kuti vapufure vataure, kana kuti vaite sei, vaitotya. Asi pwere dzakadeedzwa imomo ndo dzakabuda dzichipururudza nekuita miridzo nokuita sei nokudii, asi ivo varidzi vaitya. So mangwanana ano mhuri yeZimbabwe ndoda kuti tiende pana Mwari. Mwari vari kumusoro kudenga vakavimbika, vakatendeka. Ndoda kuti tiende pana Mwari, titaure shoko pamusoro penyika yedu, titaure inzwi pamusoro penyika yedu, inzwi rine kutenda. Kumbira Mwari vakuwanire nyasha, utaure inzwi by faith. Speak a word by faith concerning the nation Zimbabwe. Taura inzwi rinokutenda pamusoro pezvauri kuda kuti Mwari vaite pamusoro penyika yedu. Mwari vachakunzwa, zvingava hazvina basa kuti wazvitaurira uri pai. Mwari vachakunzwa, Mwari vachazadzisa shoko ravo. Mwari takumbira mangwanani ano kuti vatipe kutenda, titaure inzwi pamusoro penyika yedu yeZimbabwe, pamusoro peutungamiriri hwakashatawo uri mukati menyika yeZimbabwe. Mwari vaekite pamusoro penyika yeZimbabwe. Mangwanani ano regai ndipedzise nemunamato. Baba vari kumusoro kudenga, tinokutendai Baba neshoko renyu ramatipa. Matiudza kuti shoko renyu ndiJesu. Jesu ndiye akasika zvinhu zvese, zvapana chinhu chakaitwa panyika pano Jesu asipo. Baba, takumbira kuti mararamiro atiri kuita mukati menyika yeZimbabwe haasi kutifadza, Mwari wangu. Baba, tataura shoko rokuti mushandure nyika yedu yeZimbabwe. Baba, mangwanani ano tataura shoko rokuti nyika yedu yeZimbabwe muidzikinure. Baba, tataura shoko mangwanani ano rokuti mubvise mutungamiriri aripo Emerson Dambudzo Mnangagwa. Vanhu venyu havasi kufara, Mwari wangu. Vanhu venyu, Mwari wangu, tataura Baba zvinobva pasi pemwoyo yedu. Tataura Baba shoko iri nekutenda kuti imi Mwari muriko ende munotinzwa. Vanhu vatraya, vaedza nzira dzese dzavangaedza Baba, asi dzaramba. Pane vashoma shoma vari kudya vachiguta, vari kudya vachipfachura. Vanhu venyu vari kutambudzika Baba. Baba, tataura mashoko aya nemwoyo wakaperera. Tibvisireiwo munhu uyu, Mwari wangu. Nzira dzedu dzese dzafoira, nzira dzedu dzese dzatadza, Mwari wangu. Baba, tinokutendai nezita raJesu, amen. Samazuva ese anokupai shoko pano panyoka yemabhunu updates official. Ndini murandarume wenyu. Mwari akuitirei zvakanaka. Patinoenda kumasvondo, handei tinochema pana Mwari wedu, handei tinoudza Mwari wedu zviri mukati memwoyo yedu. Mwari vanotinzwa, Mwari vanotisapota nemweya wavo, Mwari vanotiitira zvatinenge takumbira. Mwari akuwanirei nyasha, muve nenguva yakanaka pese pamuri, amen.